Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvino mukoma vedu ava vakati, mukoma, ndiri kukumbirawo kuti munge muchizochinjawo madetails angu panyaya yangu. Zvino pamadetails epapo ndo patori nemongo wenyaya, asi ndichazamawo kuti pandinenge ndichiverenga ndinge ndichingojamba pane madetails acho iwawo. So message yavakanditumidzira ivo vakati, makadi zvinyu mukoma nachi, ndinokumbirawo kuti munge muchizopostawo nyaya yangu. Please hide my identity. Inini ndinoshandirawo umwe murume uyu ane mabhazi, but mabhazi awa ainge ambori ababa vake, so vanorana this company as a family. Zvino zvinoitika pagore roga ndezvekuti murungu wedu ane rimwe bhazi raanongoti bhazi iri arifanire kuti ringe richibuda mugaraji. Iniwo zvandakatanga kushandirawo murungu wangu, ndaingofungidzira kuti zvimwe kuda bhazi iroro rinenge richingonetsawo kugadzirwa, because rinenge richinzi paya parinenge rava kuda kunoburiswa paroad test robva ranzi ari kufanira kuti ringe richigadzirwa pakati pati yakati haisati yatengwa, chakati chirikuda kutanga chagadzirwa kusvika mwedzi wose wapera. Padzinozongonoti 31 days bhazi riya rinobva rabuda. Musi wa30 kana kuti musi wa31 bhazi iroro rinozototi ringe richitoburiswa mugaraji, kunyangwe risati rapedza kugadzirwa rinobva ratoburitswa mugaraji. Saka inini kuti ndinge ndichizozviziva mukoma, zvakaitika ndezvekuti ndakabva ndazombonzi ndaifanira kuti ndinge ndichigadzira bhazi iroro. Saka ndakazoti ndava kuda kunopinda mubhazi muya ndo pandakabva ndaona murungu wangu achibuda muoffice make achipopota, because ainge andiona nepawindo. Iye achipopota ainge achiti ndaifanira kuti ndinge ndichitanga ndamuzivisa kuti ndaida kupinda mubhazi. Saka zvinhu zvakatondinetsa kuti kutanga rini, but pandakatotadza kunzwisisa akazotosvika pakuda kutondirova, akabva azodzokera muoffice make achipopota. Iniwo neconfusion ndakazongoramba ndakangomira padoo rebhazi ndisingazivi kuti ndoita sei, ndopinda here kana kuti ndoregedza. Kudzamara azondidana kuoffice kwake, akazoti andidana kuoffice kwake ndokubva anditi enda unoshanda pabhazi iro, ndokubva anongedzera rimwe bhazi akati iro risiye. Then akabva ati nhasi unoshanda overtime. Zvinhu zvekuti zvakandirwadza, because ndainge nditoriwo netuma plans twangu twemusi iwoyo, but ndakazoshanda takazoti paya vamwe vose vachaisa. Then munin'ina wemurungu wangu akabva azosvika, akati achingosvika ndokubva ndazodanwa kuoffice kuya. Then munin'ina wemurungu wangu ndo akabva azotanga kundiudza, but maudziro acho aakandiita mukoma aita kunge munhu ainge achingojoka neni, so achingoti unoziva here kuti panapa pane mishonga yakasiya yachererwa namudhara vedu. Saka ndainge ndichitongofungidzira kuti majokes, because munin'ina wemurungu wedu munhu wekuti anokuudza zvinhu but anenge achitojoka newe. Saka pandakati kana no, mudhara vainge vaine hard work. Saka pandakati no, sekuru vainge vari munhu ainge ari hard worker, vakabva vati onai uyu haana kana chaanoziva, muchachekereswa muchifungidzira kuti tiri kutojoka, hande ndinokurakidza something. Ndo patakabva tazobuda muoffice memurungu paya, but iye murungu akambosara zvake akagara muoffice, ndokubva tazoenda kubhazi. Chakandinetsa ndechekuti takati tasvika kubhazi kuya, then munin'ina wemurungu akabva ati ngatimirire boss wako kusvika vauya. Takabva tazomira paya kuzosvika boss vachiuya, vakazoti vachinopinda mubhazi, vakapinda mubhazi vachifamba nende shure. Then munin'ina wacho naiyewo akabva azongopindawo achitevedzera izvo zvainge zvaita mukoma wake. Inini mukoma nekusaziva ndakabva ndangopindawo normally. Then boss vangu vakabva vandituka vakati buda upinde semapindiro andaita. Then ndokubva ndazongotevedzerawo. Ndo pandakabva ndazoona kuti pasit radriver painge pakagadzikwa dehenya regudo, zvinhu zvekuti zvakandivhundutsa. Saka ndakafungidzira kuti maybe kujoka, but matambiro akashata. Then ndo pandakazoudzwa nemurungu wangu kuti zvose zvandainge ndichiona zvainge zviri zvechokwadi. Ndo pandakabva ndazotanga kuudzwa kuti ipapo pagaraji pane mhiko dzakasiya dzaiswa nababa
remurungu wangu. So ndokusaka paine bhazi iro rekuti rinopedza mwedzi wose rakangosungirirwa riri mugaraji. Hanzi bhazi iroro rinenge rasarudzwa ndo rinenge riine mhiko dzacho dzinenge dzichifanira kuti dzinge dzichizoitwa mariri. Saka mwedzi wose pane musoro, saka mwedzi wose pane dehenya regudo rinozongokaruka ranyuka richingoonekwa riripo pasiti radhiraivha. Zvinhu izvi hanzi zvinowanzokuitika usiku, asi zuva iroro dehenya iroro hanzi rainge ranyuka masikati. Ndokusaka murungu wangu ainge akandipopotera because dai ndakapinda ndakaona dehenya iroro regudo riripo pasiti radhiraivha, then mhiko idzodzo dzaizokanganisika. Ende hanzi mhiko idzodzo kana dzikagara dzakanganisika ndo panozoitika accident yekuti paaccident ipapo panofiwa. Saka mhiko idzi dzinenge dzichiitwa kwemwedzi wose dzinenge dziri mhiko dzekuti mabhazi acho ange achizochengetedzeka, asazongokaruka atsva kana kuti anozourayisa vanhu. Saka ndo mhiko mukoma idzo dzinoitwa nemurungu wangu. Hanzi pagaraji ipapapa patori nezvimwe zvinhu zvihombe zvavasina kuda kundiudza, hanzi zvakasiya zvachererwa nababa vavo. Ndo confession yangu iyoyo mukoma. Vedare mundiregererawo because ndati ndichiverenga message yacho ndanga ndichingojamba apo pose pandanga ndichifungidzirawo kuti pane mamwe madetails ekuti mukoma vedu ava vanga vasingade kuti madetails iwawo ange achizoverengwa pamhepo. Zvakangoma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadai zvenyu mukoma Nashi, ndikudawo kureurura kuti inini nemudzimai wangu patainge tichiri kuSouth Africa takasiya tabira uyo watainge tichishandira. Mushure mekunge tamubira ndokubva tazouya kuno kuZimbabwe tikabva tototangawo flea market kedu. Zvaizvezvi titoriwo nekashopu kedu, ende pfungwa dzekuti tinge tichizodzokera kuSouth Africa pari zvino hatina because kashopu kedu katoriwo kabusiness kekutoti kari stable, tinokwanisawo kutoraramawo. So zvakaitika tiriko kuSouth Africa ndezvekuti madhamu vangu ndo vakatanga vachashandira murungu iyeye. Kudzamara inini ndazotorwawo nemurungu wemudzimai wangu ndikabva ndazotanga kumushandira. Saka mudzimai wangu ainge achishanda mumba, inini ndainge ndichishanda sagarden boy. Saka murungu wedu uyu aiwanzo kutora nguva refu asipo pamba. Saka munhu wekuti ainge atitrusta, ende ndakabva ndazotanga kungodzidzisawo mudzimai wangu kuti anofanira kungogara achingocheka kuti aone kuti mumba memurungu umu mainge musina mari here. Zvakatitorera nguva mukoma kudzamara iye murungu azongoita mistake yekuti pane umwe musi paakazovhura safe, iye mudzimai wangu ainge arimo mubedroom imomo akatarisa. Saka murungu wangu paakavhura safe ndokubva aona kuti mainge muine mabhanduru ema-US dollars. Saka takazotora nguva tichingoti mudzimai wangu aiti pose murungu paanenge achivhura safe mudzimai wangu anenge achingobata one number. Kudzamara tazowana password iyaiya. Zvino takazoti murungu umwe musi paainge abuda aenda kuholiday ndokubva mudzimai azosara achicheka password iyaiya. Ndokubva ationa kutoti safe yainge yavhurika. Tikabva tati zvino kuti tinge tichitiza murungu asipo zvainge zvisingaiti because aiwanzo kuti paya paanenge asipo paibva pazongokaruka patongosvika kana shamwari dzemurungu kuti dzinge dzichizocheka kuti is everything okay. Asi zvatakazoita ndezvekuti takabva tazovaraidza murungu, takangoti aripo. So vakabva vangobuda vachiti vainge vachimboenda kunodya. So vakangoti vachingonobuda iyewo mudzimai achitomhanya kubedroom kwemurungu ndokubva atonovhura sefu yaiya ndokubva atotora mari ndokubva tatotiza mukoma. Takangobuda tingori zvatainge tiri, hatina kana hembe dzedu dzatakambotora. Takatobuda inini ndakapfeka worksuit, iye mudzimai wangu ainge akatopfeka uniform yake, uniform dziya dzavanopfekedzwa kana vachishandira varungu, zvekuti tichitofamba vanhu vaitongofungidzira kuti tiri palunch yedu. Takati tawana transport ndokubva tatoenda mutown. Tichinosvika mutown ndokubva tazotenga hembe, tikabva tatokwira motikari dzinoenda kuMessina, tikabva tatokrosa border, tikabva tatodzoka kumusha. Kubva ipapo mukoma tikabva tazoshandisa mari iya zvine musoro, tikabva tatotangawo kabusiness kedu. Ndo confession yangu iyoyo mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa
ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu anzi takasiya tabira murungu watainge tichishandira kuSouth Africa uko. Zvakangoma hazvo vedu please ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Anzi makadii zvenyu mukoma Nash, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri mukadzi ane makore 25 ekuberekwa. Ndinewo zvimwe zvinhu zvandakaona parufu rwe muzukuru wangu zvandisingakwanise kunzwisisa. So last year muzukuru wedu uyu ainge achishandawo kuno kuSouth Africa ndokubva azotanga kurwara. Akarwara zvainge zviri serious, but achirwara kudaro munoziva kuti akatombotaura mamwe mashoko ekuti zvimwe kuda dai vanhu vainge vakamuteerera pamwe angadai achiri mupenyu, because akati achirwara kudaro ndokubva azoendeswa kuchipatara. Takati tamuendesa kuchipatara kuya ndokubva azongoti kana mukagara mandiendesa kuZimbabwe zvinoreva kuti ndichafa, because at that time mumafamily group vanhu vose vainge vachingoti tiri kufanira kuti tinge tichiunganidza mari kuti mukomana ange achienda kumusha, because hii ainge achirwara mukoma, because waiti kana uri padhuze naye wainzwa shaya dzake idzi dzichirira achiita kunge munhu ari kutsenga, but waizoti kana ukamutarisa kudai so waibva waona kuti shaya dzake dzinenge dzisingambofambi, but sound iya inoitwa kana munhu achiridza mazino waitoinzwa but asingatombofambisi shaya dzake. Saka iye achirondedzera ainge achingoti pane zvimwe zvinhu zviri kupota zvichiuya zvichibanda shaya dzake idzi. Saka ainge achiti please ndapota musandiendesa kumusha, but semunhu wekuti ainge akagarisawo muno muJoni vanhu vainge vachingoti munhu ari kuda kufira muSouth Africa ngaende kumusha, kana kuri kunzi akazowana zvinenge zvamuwana zvinenge zviri nani kuti zvinge zvichizomuwanira ariko kumusha, because mukomana ainge arwara zvekutoti vanhu vose veukama vainge vagamuchira kuti kana kuri kunzi afa munhu anenge azorora zvake nekuda kwekuti munhu ainge arwara iyeye. Asi muzukuru ainge achingosimbirira kunyange pafamily group ipapo vanhu vaiwanzo kumuseka, because aiti kana aita mavoice notes vanhu vobva vazotanga kumuseka paya paanenge achiti ndichapora, vanhu vachiti nemarwariro auri kuita iwawawo shuwa ungati hausuda kuenda kumusha, but munhu airakidza kuti ainge achizviziva zvake. Akangoti achingonosvika kumusha mukomana haana kana kutombokwanisa kuti ange achiendeswa kuchipatara, ndokubva tatonzwa kutoti muzukuru kwainge kusisina. Tikabva tatorongedza paya ndokubva tatoendawo kumusha kuti tinge tichienda kunochema muzukuru. Asi ndakazoti ndiriko kumariro kwemuzukuru ikoko mukoma tainge takatogara zvedu tiri mumumba, ndopandakabva ndangokaruka ndatarisa panze. Hamene kuti chii chakandiudza kuti tarisa panze. Ndakati ndatarisa panze so ndokubva ndaona kuti pamoto painge pakagara varume, muzukuru nayewo ainge akagara ipapo. Saka zvinhu zvakandinetsa, ndikabva ndati maybewo amenowo zvaiitika. Then ndikabva ndatarisa zvekare ndokubva ndaona kuti muzukuru nawo ainge akamira pamukova wekitchen akabva ati gogo nditeverei. Ndakabva ndasimuka paya ndasimuka pandakabuda panze muzukuru ndikabva ndamushaya. Saka ndakati ndadzokera mukitchen muya ndokubva ndadzokera paya patainge takagara zvedu. Then ndakati ndakagara paya ndokubva ndazotanga kunzwa kuti hope dzainge dzaita kundikiya manje, ndokubva ndati regedzai ndingorara zvishoma. Ndakati ndarara kudaro ndopandakabva ndazotanga kurota vatezvara vangu. Ndakatoona vatezvara vangu vachisimuka ndokubva vazogamuchira vamwe vaenzi ava vairakidza ivo kuti vainge vasingakwanisi kupinda mumusha, but vatezvara vangu pavakaona kuti vaenzi vavo vainge vasingakwanisi kupinda mumusha ndo pavakabva vazofamba vachiuya mukitchen muya mainge muine coffin remuzukuru. Vakati vapinda mukitchen muya vainge vachiita zvekunyahwaira kuita sekunge vainge vachitya kuti kana vakazofamba normally vanokwanisa kuzonzwika. Vakazoti
vakati vazosvika painge paine coffin remuzukuru wavo ndokubva vazorova coffin reria. Coffin rikabva razovhurika rega. Rakati ravhurika vakabva vazoti chibuda mumba mako nekuti pane vamwe vaenzi vako vauya kuzokuona. Muzukuru mukoma akabva atomuka. Mushure mekunge amuka ndokubva ati handina simba rekuti ndinge ndichibuda, ndiri kunzwa kupera simba. Then ivo vatezvara vangu vakabva vazotuka muzukuru wavo, hameno kuti vakamutuka vachiti kudii, ndokubva vatofuratira. Then iye muzukuru akabva azozviona kuti zvose zvainge zvichiitika inini ndini ndainge ndazviona. Akabva ati ko gogo, muri kuzviona zvose izvi zviri kuitika, ko kana muri kuzviona wai muri kungondiregerera. Ndokubva atobuda mukofini muyamwe. So iye muzukuru paakabuda mukoma, ndiriko kuhope ikoko ndakabva ndamutevera, because ivo vatezvara vangu vainge vachingofamba pachivanze vachingotarira sekunge kwainge kuine umwe munhu wavainge vasingade kuti ange achizviona zvose zvainge zvichiitika, but inini vainge vasingandioni. Then uyu muzukuru akabva azofamba ndokubva azoenda akabva azonomira pagate. Akati achingonomira pagate, vaenzi vaya vainge vachizama kupinda payard ndopa vakabva vangokaruka vapinda payard vakabva vanyangarika, nayewo muzukuru akabva anyangarika. Muzukuru uya akati achingonyangarika, neniwo mukoma ndikabva ndatopepuka. Hope idzodzo mukoma dzakandivhundutsa, asi ndakashaya kana wekuudza. Ndakati ndapepuka mukoma ndo pandakabva ndaona kuti sisi vangu vainge vari online. Ndikabva ndati sisi ndo zvandarota, ndoita sei? Ndikabva ndavaudza zvose zvainge zvaitika. Saka ndakazoti ndaudza sisi vangu, ivo sisi vakabva vati munen'ina, unofanira kuti unge uchiziva kuti pauri ipapo uri muroora. Kana mumusha imomo mawakawanikwa muine zvemo, dai wangosiyana nazvo. Mukoma ndo pandakabva ndangonyarara. But dambudziko rinoitika nau nderekuti pose patinenge tiri kumusha, vatezvara vangu vanonditarisa nerimwe ziso rinenge rakazara neruvengo, kusazoziva kuti navo vakandiona here. Kunyange murume wangu handina kana kumbomuudza, because ivo sisi vakabva vati usamuudza, zvinotoda kuti iye ange achitanga azokuudza kuti pane zvimwe zvirimo mumusha mavo. Kana azokuudza manje obva wachizomuudza zvose zvawakaona. Asi mukoma, izvi ndo zvandakaona parufu rwemuzukuru. Vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we.